Panguva iyoyo vanofamba vachiti Mnangagwa must be stopped. Panapa the news zvaakusanobuda nyora chiti, here is how the cash rich Zimbabwean entrepreneur Wikino Chivayo is close to President Emmerson Mnangagwa and splurges profits from the state tenders, some of them corrupt like confetti, makes his money. These documents have been leaked and are now all over social media and groups. Sana mana mashoko anyazoratidza kuti aiwa panguva ino nyika yeZimbabwe inonyaso kulutiwa. Ana Wikino Chivayo aiwa vari kunyatsa zvari kuita zvari kuda nenyika yeZimbabwe. Kundobva subscribe like on the bell icon. Panguva ino vanhu vobuda vachiti aiwa Mnangagwa must be stopped. The regime panguva ino aionyatsoratidza kuti yazoenderera. Panapa pane maletters amuri kuona aiwa anonyatsoratidza kuti Wikino Chivayo aiwa anyatsoratidza kuona kuti aiwa is getting the highest share pakuluta aiwa nemacompanies ake. Panapa tinoenda this first page here, this confidential letter yamuri kuona yakanzi 13 December 2024. This letter inolika mudanyi kwachinzi on 9 December 2024 the Financial Intelligence Unit FIU received application from Ecobank for authority to make monthly cash withdrawals of $20 million by 3 companies, namely Eden Breeze Private Limited, IMC Communications Private Limited, and IMC Technologies Private Limited, that are all owned by Wikino Chivayo. Number 2. In the requisition letters, Mr. Chivayo indicated that the cash was received to pay suppliers directly, as he had secured a contract with the government under the Ministry of ICT. The funds were reportedly intended for importing equipment from China, Dubai, Europe, and other locations. Number 3. The FIU responded to the bank requesting copies of supply contracts secured by the applicant companies. This was necessary to verify the sources of the funds and substantiate the application. Number 4. Subsequent, Mr. Chivayo requested a meeting with the FIU, citing his inability to share the contracts due to confidentiality concerns. Mashoko atukona kuti aiwa this letter is very long. Mapictures aya vanhu vazhinji vaona pasocial media, but anyasoratidza kuti aiwa this entrepreneur anyasoratidza kuti aiwa is funneling mastate funds. Pana pachiona kuti even macompanies ake anobvumidzwa anograndwa permission yekuwithdraw thousands aiwa daily. Anyasoratidza kuti aiwa zvinhu zvikuonekwa kunzi nyika yeZimbabwe iri kusara isina kachinhu nokuda kwekuti these guys aiwa through the Ministry of ICT vari kukwanisa kuita matenders nemadeals ari kuonekwa kunzi the general public, even the parliament, is not aware of. Tudze mafunguro aim kuti kudi pamusoro pechitiko izvi muna comment section medu, subscribe or like.